pamusoro imwe pamusoro imambo ini ndonzi Mateo dati mwedzi waMei musi wa29 Mei nguva dzichiti 12 o'clock ndakapinda mutaundi matenda mbuya pandaona vamachakere nhova ndiona ndiri vari pashopa chikotora inini ndaitaura namainini tiri panze maini vangu kwara vandaitaura navo tiri panze machakere vakabuda mbotosoro vakasotitakautotiti uri hure uri mhati uri duzvi zvida kukusota namaini vangu vatakatarisana zvaizvozoti ndiani wari kudaro vakadzokorora futi pandakavapira kana mudaro vari kundisodeka kudiona wani ndobva vadzokera mbotosoro ndobva vadzoka futi murume wamaini vadaitaura navo vangu vari pafoni nguva iyo ndobva vazoiwo vapedza kutaura pafoni vauya pandakanditi ndakutaura navo vakadzokorora futi vakasodhodza vamume vachikudai usataure naye imhadza iduzvidhodzi ndakumusota saka ipapo ina ndakuzodaira ndava ndangobva ndakutosa kuenda kwatadzodza kuna maini vanga varipo vandasoti mama machakaire vandituka kasi hazvizoti vari kunditukira dzi hazvizoti vakundishura here mamba wakatova dai wanyarara ini ndakanyarara zveshuwa pana mbuya vandakanga ndiinavo tauya takutidzoka kuno kumba takudzokera kumba takafamba pamashops tichidzika nerodhi yekuenda kumayo tiri pamashops papo ndakasvika pashop yamba mukuru rafeo chendambuya vaenda kwamuningi saka ndiri papo ava mbuya vandandiro vakafamba kuenda next shop yakanga iripo ndiri papo dasara nditaura namba mukuru tichavhunza neurwere hwatiti vakanga vanzi vakurwara vamachakairi vakapfuura futi zvakare papo vakadzokorora uri mhata uri dhodhi kuda kukusota hure ndopandakati kuna bomu vamachakairi vandibvira kumusoro handisi kuziva kuti vari kunditukirei boni vangu vari boni Thomas vakavati dzokorora zvawataura handikurove nemaoko ndinokurova neshambo havana kudaira vakabva wafamba ndoga vamweni mawitness anokwanisa kuya kuenda kwarari kuyehuvi saka vangatiwo kana zvinokwanisika here kuti kana vasvika nguva yekuti vataure kuti vataure vari pafoni zvekutaura pamusoro imangu handirambi kutaura asi pendakasangana nambuya wangu pane zvakataurika nhau inge iripo inge iri kukakavadzana nenhau yemwana wangu akarohwa nemwana nebhasikoro arohwa nebhasikoro musi wa3 March zvadaro ndakarapisa ndega mwana ndarapisa mwana ndega sekuru wangu nambuya hawana kana kwavakambobvira vachiuya kuzoona mwana wangu kukara kwakaita kana nhasi ndichongorapisa mwana wangu asati aita raiti saka zvadaro padare rekwachenda mbuya richitoka kudaro ndikati inini kana ndakataura mazuva akashata I'm sorry ndinokumbira ruregerero mbuya wangu mashoko endakataura saka moziya hapo kuti wakataura mashoko akashata nekuti wanga waine hasha yekuti hawana kuuya kuzokumbura mune mwana wako paakakwara handiyeuki ndichitaura mashoko akadaro iwe urikutaura kuti une hasha uri kutoderera kana izvizvi unoderera nehasha kuti mwana wavo akanyangadza hadii akatsika mwana wako izvozvo mama hawana kana chawakaita number 1 number 2 hawana kana chawakuuya kuzoona mwana wako zvese izvi zvakakupa hasha handii saka zvichireva kuti urikubvuma kuti no ndakavatuka une pamusana pekuti inini ndakakunyangadzira sandizve izvozvo saka abvuma
pakachangamira handaida kumbozadzisa muromo wazopedzisira wekutaura, nokuti pamamubvunza pekutanga kuti izvo zviri kutaurwa izvo ati handipokani nazvo, abva angotanga nekuzvigamuchira kuti kuva kuti ichokwadi zvese zvataurwa namai ako. Inini ndini murume wamake. Uyu murume uyu akanditaurira nyaya yekuti muzukuru wangu adhuma mwana wake nebhasikoro. Kuidzokorora machakarira tiri kudzokora ne. Akanditaurira izvozvo. Maybe was on Friday. Ndikati muzukuru ndazvinga. Ngwacha. Inini ndikati ndikakuona mwana achibva ndaenda kuchikoro. Inini ndobva ndazoonana nemwana semunhu wangu ndinoti mwedu was on Friday. Saturday makusini ndikati ndinoone mwana, ndobva ndaona mwana ari kutamba nembwa pashopu pake. Ndikati iyo muzukuru ndasimutore kuzona kuti ruoko rwunzu rwakaita sei. Sikati sekuti munodhongo bhachi inga ndakakutorera nokuti ruoko rwungu rwuri right unodhakwa bhachi. Handizvo ndakutaura machakaita inini kudariko. Uyu kana asina kuinga kana uyu anoita mhata because inini ndakauya inini because inini ndine uyu ndiri nyama inenge. Kana inini ndakauya inini kwauri ndikauya zvechoku ndakuona mwana akakuvara. What is it? Kana mushitara munotaura kuno. Sorry, kutaura mutaudza. Okay. What is it? All right. Ndakapurera mirani wakarerutsirwa wewe nachichena mbuye wewe. Ukaguma nyaya yako ndakakanganisa ukadii ukanzi ubhadhare zvokanzi ubhadhare ukatadza kubhadhara ukanzi wewe nachichena mbuye nyaya yako ndaitaza ngaichende kumakoro saka yauya kuno wakaguma nyaya yako mapepa amakoni achenda mbuye arikoko. Alright, zvakwana baba wakaguma nyaya isi aidare nimba usajepa kuti ndinoza kuona kuti kuende andoni abuma kunda kani ndorara nedotini baba Akuzo. nyararai wakaniba nazini abubi right iyo warare chi chakaanza abhadhare dare woita review kwakunzwa iye kuti anogutsikana here nemitombo nekuti abvuma zvake kuti munhu akazviita nekuti hati correct a wrong with a wrong. Unozvinzwa Joseph? Correcting a wrong with a wrong inoita chii? Inoita right here. Aiwa, right. Neta siku ya wrong. Ndinotogadzirisa chiro chakaipa nekuita zviro zvakanaka. Hatigadzirisi chiro chakaipa nekuita zvakaipa. Pakakanganiswa hongu, pakakanganiswa. Asi zvapakakanganiswa hatiendi futi kuti tinokanganise. Kuti tidi tikorekte, tinenge tiri kuendesa chii mberi. Kana dai waida kuripirwa, ungadai wakaita sezvayaita mai avo kuti wakakanganisa. Mai avo wakakanganisa mwana wako akatsika mwana wako nebhasikoro, waienda kunoendare kuti mai ava mwana wangu wakatsika nebhasikoro. Namba 1 hawana kundipawo mari yekuti ndirapise. Bhiri rangu rekurapisa iro ndaidawo kuti semwana wavo akakwadza mwana wangu
wandibhadhara handidi urikuona Amiri munhu pachii yedari yekubhadhara munhu kuti arapise mwana wake. Wabude panzava. Oda. Zinyarara ukazviita futi manje kakukuisa ikoko wobhadhara content. Ndinokudare mamangu tiri mudare Nekwaishe. mudare makosi jaidare ngangori raiti kuti unozoona zvatiri kutaurira uyu ndo zvaari kuita kuti mwana wako akakanganisa uyu akanganisa iwo akukanganisa futi saka tinoitonga sei chienda mberi Sorry chana. tinoitonga sei Sorry. toda kuti tooneka mwana wako akakanganisa uyu akanganisa iwe mudare munomu wakukanganisa Sorry chana. saka tinopa judgment ipi so we want sober mind nekuti tese tiri kuramba tiri kukanganisa waakutuka uyu mudare zvakare zvauri kuuya zvikurira mukadzi wako iwe waakumutuka futi mudare zviseni saka justice yacho inozoitwa sei womusevetena uri mudare justice yacho inozoita sei urora toramba tiri kudii tiri kukanganisa tichikakasa kusvika hatina chii pamusoro ndoda kudzokera kuti pamatauriro avaita pakataurwa nyaya yechipa chendambuya vakabvunzwa machendambuya kuti vakatsanangudza zvekuti mwana wangu akafadzwa nemwana wavo akabvunzwa kuti uda kuripirwa here akati kwete handizvo zvandaita sei handizvo zvandiri ndangoti ndingotaura hangu handisira kuripirwa ndo zvatiri kutaura isusu kuti imi maita zvezai handii iyewo mwana wenyu akaita zviro akakwadza munhu handii iyewo ndokundotuka chii ndokuuya kwakutukai murume wenyu mudare munomu akumutukawo murubona saka mune muchida kuti dare riite sei Ramire tinotora nyaya yamastage sengari. Kana munhu achinge adisturb padare anobatwa nemuswe wecontent kudare tisingaita kuti ndiyani ari kutuka munhu kudare anofanira kubatwa nemuswe wecontent kudare woswika pamberi pedare kuyamuyananisa saka tiitira kuti ndembaita kwachinambuya iripa yeushe zvichireva kuti utoshora dare kuti ndonofanira kuemekedza dare kutozvidza dare racho saka tinozopuzwa nayo munhu ngabatwe nemuswe yake yanenge paramudare uyu otongwa nemuswe yake yakapara sari ndavesa kudare chitongai nyaya iyi Pane ero changanenge iye maguri nyaya yese yataura haana kutaura kuti ari kudaunzwa tiri ipapo takabvunzwa kuti mukuda chii ndanga ndina maiguva ndanga ndinavo vanokwanisa pamwe muri munomu sekwachichena siyai imimi taurai nemwoyo wenyu zvamunokuda nezvamakaitirwa neuyu toda kuti akuripei nei zvinonyaradza pfungwa dzenyu andimombi hanzi nemumbi kwaichechenda mbuya wako akati muripirwe nei tanga tataura izvozvo zvekuti mombe vachibva akarambe papasi kuti ndikudi haasi machakaii vadare vako vari kuti vakati aiwa panapa titonge zvekuti panonzi mombe ndobva tati 250 ndobva yanzi ndiyoyo mombe ndobva tati 200 ndobva vati ndiyoyo mombe ndobva tati 150 ndobva zvanzi namachakere manditi $100 ndobva anzi haungataura kuti $100 iwe uri wakapara mhosva saka mubhuku rewachendambuya vakanyora 150 iri yekuti ndivo vakanga vati ipapo iri pasi pandaita
ndo zvakapatswa naishe wedzazve zvava munomuti ivorura mombe handiti dare richaona kuti neudzamu hwenyaya iyi unofanira kuti uri kwechii handiti ndokubhuya ati mombe dare ishe wakanga wati 150 saka dare takutaurirai kuti pakabva nyaya yakaona nyaya ichienda ichipaona ichizobva futi ipapo murume wacho akutukawo futi muno mudare urikuona munorerutsa nyaya inenge yakadii izvi tokuitirai kuti nekuti muri madzishe kuti mudzidze kuti kana muchitonga hamwendi kudare nemhamba nekuti ukaenda kudare nemhamba ujaji wauri kupa kuti akutonge iwo uchiuya uchiratidza kuti aiwa wakatorohwa hako inga Jesu vanhu vakataura zvikanzi Jesu makadhakwa ari makuseni nevadzidzi venyu makadhakwa Jesu akataura koma nemakuseni ngadhakwa here nemakuseni dai ari manheru maindiki ndakadiwo ndakadhakwa dava isha wakuya mudare nemakuseni wachiratidza kuti akadhakwa handiti mutongo wenyaya iyi kutaridza kuti mai avo vakapuhwa mbudzi 4 yozoitira dare mbudzi imwe chete varudi 4 mbudzi dare imwe chete daidzwa munoti baba achangaviri ini ndikuona kuti baba wazvirereka chaizvo kudare hawana kuda kana kuita nharo nedare hawana kuda kupikisana nedare wazvirereka zvakanyanya kana aifunga kuti wakapawo mai ava mbudzi 2 imwe chete youya kudare yechitatu right right munoziva zvinonzi extenuating circumstances munoziva here zvinzi munhu apara mhosva pane ma-extenuating circumstances pane chikonzero chaita kuti munhu azodii azopare mhosva auraya munhu nekuti pane chikonzero chazoita kuti adii auya achindirwisa akabata banga iri ndobva ndakumubvutira banga rake ndobva ndamubaya ndauraya munhu pane extenuating chikonzero chaita kuti ndizouraya chi munhu saka ndo zvakaitika apa kuti pakange paine chii mhosva yakanga yaitwa yakanga ari kuonawo kuti uyu andiparira akadai akauyawo achindotikumburawo kuti no pano pakadii pakakanganisika then oona mbuya wake hawana kana mbouya ofunga kuti aiwa wakanga wari kutoti chatuwana handiti saka izvozvo zvakamupa hasha dzekuti ataurewo mashoko akadii saka tinomupa benefit of the doubt pamutongo wake nekuti haana ngotuka munhu nje paita ma-extenuating circumstances
munhu auraya munhu ari kuda anobva apuwa death row. Auraya munhu nekuti paine chikonzero, umwe anokwanisa kuendeswa scot free, umwe anokwanisa kudii kunzi aiwa ngaachipuhwo kana makore mairi, haachaendi padeath row. Saka ndo zvakafanana nenyaya iyi, chikonzero chakaita kuti atuke akutaura kuti mai ndakwanzirwawo mwana wangu, ndaitarisirawo kuti baba namai vacho vachindikumburawo, but sambuya wangu hawana kana kumbouya vachidii. Saka vakuita zvifanika kunge muroyi kwandiri. Munozviona kuti kana muchigarisana makanganisirana, endai mundokumburana. Zvinoita kuti munhu aone kuti aiwa it was a mistake. Saka ndo zvakaitika panyaya iyi. Ndo zvakada kutaura kuti ishe uchienda mbuya ari munomu akuda kuenda kundodii, hazviiti izvozvo. Ratidzai kuti pakakanganisika, asi sevanhu ngatiitei paro pehukama. Saka nekuti akazotora mutemo mumaoko ake, anobvisa mbudzi mbiri dzaanobvisa nemakosi. Makaita makosi ekumuunza kudare mari. Ndakabhadhira $50 nhasi mandakabhadhira $10 kaita mari yetransport. Nhasi ndapira $10 kuya kuno. Last time $8. Isusu wati $60 right plus 10, which is $80 emakosi. $80. Asi unozoona kuti dai wakabvisa mari yawakataura kwachinoenda mbuya, zvingadai unobvisa $80 dzemakosi nembudzi mbiri dzekuwaripira kukanganisa kwawakaita, nekuti hatitenderi kuti chitema hachidzorerwa. Ukange munhu akukanganisira, enda kumakosi undotaura uri kumakosi. Makosi odi okugadzirisa nembudzi 1 yaunozviudza kuno kudai. Saka unozvi bhadhara rini mbudzi 3 $8. Nangoti semunhu asi kusenza handisi kuti pangaite mode of payment yevanhu. Saka bhadhara rini tiite kuti unobhadhara izvozvo then toita kuita futi imwe nyaya, akakuunza futi imwe nyaya wakundoba. Saka tokuwa nguva irreasonable yatinoona kuti unoda kubhadhara nyaya yako. Kana usingadi ndo panozoti dare manje rakuya tichikutorera, nekuti unenge usingadi kudii. Handizivi mangu kuti pambudzi ndikati end of August ndinipa $80, handizivi kuti ingaite mode of payment ndinoenda kuzoti end of September semunhu asingaendi basa. Mbudzi 3 end of August, mari end of September, right? Nokupa time iyoyo end of August wacho madate angu angangoite kuma 31 kazhinji inenge up to 31 August up to 30 September. Saka iwe kana ukakasika ndabeta anditi tokupa last day of August. Iwe ukakasika kubhadhara. Okay, that's